shoko ra Mwari. Amen. Tinobonga zvikuru nezvikamu zvamangwanani zveSunday School. Na chikamu chejunior chavaduku nechavakuru tichinzwa pamusoro pezvishuwo kana kuti zvido kana kuti vavariro dzomukristu. The ambitions of a Christian izifiso nomukunxanela komukristu. Now-ke sifunde kakhulu umlimo wasibusisa. Khathesi-ke sesesikhathini selizwi lenkonzo yasekuseni. Indima yethu siyithola uMathewu 28 verse 20. Amen. Indima yethu yathini priority leyiwana kuna Mathewu 28 verse 20. We get our teaching from St. Matthew chapter 28, the 20th verse. Amen. In reading, let me start from verse 18 so that it can be understood. Amen. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Amen. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Amen. This is where we are taking our teaching since we passed the Passover. Do patri kutora chidzidzo chedu kubva takabva paPassover panguva yePasika. Sitatake inkulumo yetu konapa iloko sapuma kuPasika. Now sifundelo ke ngishona nangesizulu masinyana. Amen. Matthew 28 verse 18 to 20. Yes. Ipapo Jesu wakasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Yes. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Tiri kuvavarira mashoko anoti muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Wane chinguri takapinda pandima iyi tanga tichivavarirana nezvakarayirwa naShe. Takatanga nenyaya yokunyengetera, tichitarisa kurayira kwakaita Ishe pamusoro pokunyengetera. Mwari akatiropafadza zvikuru, tikabuda namapoints akawanda. Potse akasvika 7 patakazogumira. Nauke ndo pakabva chiito chedu chokunyengetera pakati pousiku. Amen. Towana pamiromo yaShe pachisimudzira nyaya yokunyengetera pakati pousiku. Amen. Tikaida nokuti nana Pauro naSirasi vanonzwika vachinyengetera panenge pakati pousiku. Dhavhidha anotaura zvokutangira nguva dzamangwanani, pakuongorora waitotangira 12 o'clock anga apa munamato. Pakati pousiku nepana 12 ndo panopera zuva, ndo panotangira zuva. Mwari ngaatendwe. Amen. Ngatinzwe nechidhevere. Matthew chapter 28 verse 18 to 20. uJesu wasondela washumayela kubo wathi, ngipiwe amandla onke asezulwini nasemhlabeni. Hambani nifundise izizwe zonke, nibabhabhathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Amen. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, ninani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe.
Amen. Yes, silanda amazwi athi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Manje iloku senza kulindima kuphela iPhasika besiqondana nokwayalwa inkosi. Saphuma ngendaba yomthandazo. Inkosi eyayala yathi kuyimfanelo okumele yenziwe ngezikhathi zonke. uNkulunkulu wasibusisa saze sathola nesenzo esesikiso ezokuthandaza phakathi kobusuku. La sezwa emlonyeni wenkosi ethi ubani phakathi kwenu onomhlobo ongaya kuye phakathi kobusuku. Saze sinanzelela ukuthi yini inkosi iqamba phakathi kobusuku, ukuthi ukuthi kukhona ikuthandayo na phakathi kobusuku. uPaul noSila sibathola bethandaza phakathi kobusuku. Nathi sikubone kufanele ukuthi kathesi ku-12 o'clock la simele udlule sisemthandazweni, ngoba kulapho kugcina ilanga, kulapho kuqalela ilanga. So kumele sigcine sisemthandazweni ilanga eligcinayo, siqale eliqayo sisemthandazweni. Haleluya. Amen. Siyolala seselangeni elitsha sibike enkosini. Amen. Inkosi bayibonga. Siyabonga kakhulu. Now kuko lokho okwayalwa inkosi sigcine sesikhuluma ngendaba yokuyithanda inkosi. Ukuthanda inkosi. Sisizwa ke ukulunyukisa ukuthi ngokuvama kokona uthando lwabaningi luza kuphola. uNkulunkulu wasisiza sabona ingozi yokuphola kothando. Uthando lungaphola isiKristu sesipholile. Uthando lungaphola sokuyikufa kwesiKristu. Now wasisola ke inkosi ngomunye umbhalo sizwa esithi yena kepha ngiyakusola ngoba uyekile uthando lwakho lakuqala. Sakubona kukubi ukuthi umuntu uqale ngothando olunye ugcine ngolunye uthando. Sifuna ukugcina uthando lwakuqala kuze kube sekuphelele. Amen. Amen. Tinomtenda mngani. Takaguma nyaya yedu last week tapanyaya yorudo rwokudayishe. Tamboyambirwa pamusoro pokutonhora korudo. Kuti unzi kusarurama kuchawanda. Rudo rwevazhinji ruchatonhora. Manje Mwari tibatsira rwedu hatidi rumbotonhora. Kunyange kune lockdown, rudo rwedu ndopa ruri kutopisa manje. Tiri kuwedzera moto wokuti rupise tiri muzimba tichishumira Ishe. Lockdown haifana kutonhodza rudo rwedu kana kuti tichinje madiro atanga tichiita Ishe pakushingaira shumiro, pakushingaira minamato tamudzimba totonhora. Kwete toda kurambira parudo rwokutanga. Mwari ngaakudzwe. Takaguma tiri kuna John chapter 14 verse 15, 21 and 23. Tichinzwa kutaura kwashe pamusoro porudo. Sagcina siku John chapter 14. Sisizwa inkulumo yenkosi maqondana nothando. Sengitsho uthando lokuyithanda yona. We ended our lesson whilst we were reading from John chapter 14 verse 15, 21 and 23, where we are hearing now the Lord speaking about loving him. John 14, we are reading from verse 15, 21 and 23. Amen. 15 verse. If ye love me, keep my commandments. Yes. Amen. Amen. 21. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. Amen. And he that loveth me shall be loved of my Father. Amen. And I will love him and will manifest myself to him. 23. Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words. Let me repeat it again. Amen. If a man love me, he will keep my words. Amen. And my Father will love him. And we will come unto him and make our abode with him. Amen. Amen. Amen.
wonderful words of love. Let's hear from Shona and Ndebele. So 114 verse 15, 21 and 23. Verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Verse 21. Une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Hallelujah. Unondida uchadikanwa na baba wangu. Neni ndichamudavo. Ndichazviratidza kwaari. Verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, na baba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Amen. Amen. Apa zvinojeka kuti kudaishe hakusi kutaura nomuromo. Shoko riri kuratidza kuti kana munhu achindida uchachengeta mashoko angu. Zviri pachena kuti saini yokudaishe iri pakuchengeta mashoko avo. Ndo anzi kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Mirayiro ndio mashoko, mashoko ndio mirayiro. Mashoko ose aMwari anotori commands kwatiri maKristu. Ripi neripi rabuda mumuromo maMwari, Mwari vanoda kuti tiriite, tirichengete. Ndo chiratidzo chokuti unodaishe kana uchichengeta mashoko avo. Manje tikutaura zvokutonhora kworudo. Hatidi kutonhora pakuchengeta mashoko aMwari. Titonhore chido chokuchengeta mutauro waMwari. Nokuti kudaishe kuchengeta mutauro wavo. Ende kuchengeta kuri kurebwa kuararama mashoko acho. Hallelujah. Tinotenda sizvo ngesindebele. John chapter 14 verse 15. Uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Verse 21. Onemiyalo yami ayigcine uyena ongithandayo. Ukuthi ukuthi ongenayo imiyalo yami, ongayigciniyo imiyalo yami, akangithandi. Noma inekhuluma ngomlomo noma ehlabele ethi ngiyamthanda uJesu, kodwa nxa engagcini imiyalo, engagcina amazwi kaMlimi, akamthandi uMlimi. Uthando olupheleleyo lokuba ngukuthi ugcine amazwi enkosi. Khona ukugcina amazwi enkosi kutsho kumthanda. Kulungile qedisa. Ongithandayo uyakuthandwa uBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Verse 23. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. uBaba uyakumthanda size kuye sihlale naye. Amen. Uyabona kuqhakathekile ke ukugcina amazwi enkosi. Sitsho ukuthi ukugcina kokuphila amazwi achiwo inkosi. Ngoba ukugcina umuntu engawaphili akuna kugcina lapho. uNkulunkulu makabongwe. Kubangela ukuthi ngokuwagcina amazwi uNkulunkulu noJesu noMoya oNgcwele bahlale kuye. Manje nxa umuntu esehlezwi lizulu, ehlezwi uThixo uBaba, iNdodana noMoya oNgcwele, izulu seliphakathi kwakhe. Manje ngenxa yokugcina amazwi enkosi, Nkosi mayibonga. Manje namhlanje sifuna ukukhuluma ngokugcina amazwi enkosi. Sifuna ukukhuluma maqondana nokugcinwa kwamazwi enkosi. Ndoda ukutaura takanangana nokuchengethwa kwamashoko ashe. Tichidzokera zvakare kuna Mateo chapter 28 verse 20. Tinyatsocherekedza nokuti pane chakavanzika apa. Unzi kana munhu achindida uchachengeta mashoko angu, uchadikanwa naBaba, tichauya tiite ugaro hwedu maari. Munhu agarwe naMwari mukati make. Ndo patoda kuvavarira apa. Handei tidzokere kuna Mateo 28 verse 20. Tiverengerwe zvakare. Verse 20. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Ndo patiri kunanga nhasi. Nhasi hatiri kuvavarirana nezvakarayirwa,
asi toda kuvavarirana nokudzidziswa. Hanzi muvadzidzise kuchengeta. Amen. Chamunofanira kuvadzidzisa vanenge vava vazvarwa, muvadzidzise kuchengeta. Ngavadzidze vazvarwa vachidzidziswa kuchengeta. Haleluya. Chavanofanira kudzidziswa kuchengeta. Zvandakakurayirai imi. Nyaya iri pakuchengeta. Ndipo vanofanira kufundiswa. Vazvarwa vanenge vatendeuka vakaponeswa vakaberekwa kuti vava vana vaMwari mukavabhabhatidza, ngavachidzidziswa kuchengeta. Ngavaite zvokufundiswa kuchengeta zvakarayirwa naShe. Asi zvengesizvo Mateo 28 verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. Kuyezwakala ukuthi ukulaya kwenkosi ukuthi abantu mabafundiswe ukugcina inkosi eyabayala ngakho. Now imfundiso mayibe sekugcineni. Haleluya. Nibafundise. Kwakukhulunywa kubo Peter, kwakukhulunywa kubo John, kwakukhulunywa kubafundi bonke belayelwa maqondana nebandla abazasala belihola, abazasala bengabafundisi kulo, kodwa mabakwazi into yokufundisa. Okumele bakufundise yikugcina okwayelwa inkosi. Manje siyezwa uPeter nxa esefundisa, sifuna ukuqala ukuzwa ngoPeter njengoba engomunye owabalayelwayo ukuthi mabafundise ukugcina okwalayelwa inkosi. Tinonzwa kuna 2 Peter chapter 2. Petro ndemumwe wevakanga varipo pairayiraishe kuti ngavadzidzise vanhu kuchengeta zvakarayirwa na. Manje tinonzwa imwe yedzidziso yavo yatiri kuda kunangana nayo nhasi kuna 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3. Amen. 2 Peter chapter 3 chapter 2 verse 1 to 3. Hezoka mumwe vakarayirwa ave kudzidzisa. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3. I am reading in English now. One of those who were commanded to teach people about the commandments of the Lord. 1 to 3. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privately shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. 2. And many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. And through covetousness shall they with feigned words make merchandise of you, whose judgment now of a long time lingereth not, and their damnation slumbereth not. Hallelujah. Amen. Verse 1. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu, sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Vachapinza pakawanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi wakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vachatevera utere hwavo, nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichazvidzwa. Pakukarira kwavo mari vachakunyengerai namashoko amanomano. Kutongwa kwavo kwakatarwa kare hakunonoki, nokuparadzwa kwavo hakukotsiri. Apa ndiPeter kauyo. Itsamba ya Peter achinyorera masangano anga achidzidzisa. Now ndivava vakarayirwa naShe kuti ngavadzidzise masangano kuchengeta zvakarayirwa na.
manje apa tinonzwa mudzidzisi wevakarayirwa kudzidzisa achidzidzisa yambiro, achipa yambiro kuvazvarwa pamusoro pokudzidziswa. Amiri kuti nhasi ichabvisisika. Unopa yambiro kuvazvarwa pamusoro pokudzidziswa. Ivo ndo vakarayirwa naShe kuti ngavadzidzisi. Asi manje pakudzidzisa kwavo vakutoyambira vazvarwa kuti hokoyo. Nokuti kare kwaiva navadzidzisi vaprofita venhema pakati pevakudhara. Uchiti sezvakuchavavo navadzidzisi venhema vachapinda pakati. Nyaya yekudzidziswa zvakarayirwa naShe ine ngozi mukati. Nokuti kune vamwe vachapinda ivo vasiri vadzidzisi veizvo chaizvo, asi vachipindira kudzidzisa nhema. Zvino Peter unovayambira vekumarudzi vainyorera tsamba vaiva masangano avaidzidzisa namakore iwayo, achivarayira pamusoro pokudzidziswa kuti hokoyo. Nokuti kare kuvanamati vakudhara kwaiva navaprofita venhema, sezvakuchavavo navadzidzisi venhema pakati penyu, vachapinda pakavanda vachipindira kuti navo vadzidzise nhema dzavo, zvokutoti nokuda kwokudzidzisa kwavo nzira yezvokwadi ichazvidzwa. Vanenge vadzidza dzidzo yeava vari wrong, ava vadzidzisi venhema vanenge vadzidza nhema dzacho vachaona nzira yezvokwadi seinenge inhema. Vanenge voti nzira yezvokwadi inhema, iyo nhema dzavo voti ndiyo zvokwadi. Saka nzira yezvokwadi yozvidzwa nokuda kwavadzidzisi venhema. Pane ngozi apa. There is danger panyaya yekudzidziswa. Ishe vakasiya varayira kuti vana Peter ngavadzidzise vanhu kuchengeta zvavakarayira, ndo vanofanira kudzidzisa vanhu. Asi Peter unonzwika achirayira vokuti hokoyo panyaya yekudzidziswa iyi vachava nevamwe vanopinda kudzidzisa asi vasiri vadzidzisi chaivo, vari vadzidzisi venhema. Asi zvengesendebeni Peter 2 chapter 2 verse 1 to 3. Yes. Kepha kwakukhona ebantwini abaprofeti bamanga, njengokuba bayakuba khona phakathi kwenu abafundisi bamanga. Uyabona nxa ekhuluma ukhomba emuva akhombe naphambili. Uthi yena kwakukhona ezikhathini ezidlule kwababekhonza kwakukhona abaprofeti bamanga, njengokuba kuza kuba khona abafundisi bamanga phakathi kwenu. Yabona lapha sithola ukuhlakanipha bazalwane. Nxa babekhona le ekuqaleni emuva, baba khona ngezikhathi zabo Peter, nangezikhathi zethu bakhona. Abangasuyibo abafundisi impela abafundisa ukugcinwa yinkosi, kodwa bazathatha yona limfundiso yokugcinwa yinkosi kodwa bona beqamba amanga, befundisa amanga. Okukuthi ungalalela amanga wabo ungawakholwa angakungena, uzabona indlela yeqiniso sokungazathi yiwo amanga. Asihambe. Abaza kungenisa izahlukaniso ezichithayo. Yabona laba bafundisi bamanga abaprofiti la bangenisa izahlukaniso ezichithayo. Na ukuthi imfundiso yabo ingangena so yenza ukuthi abantu behlukane, bachitheke ibandla lichitheke. Right asam. Bephika inkosi eyabathengayo. Bezehlisela ukuchitheka okuza kufika masinya. Abaningi bayakulandela amanyala abo. Iwena. Indlela yeqiniso iyathukwa ngabo. Indlela yeqiniso isithukwa, itukiswa ngenxa yamanyala angeniswe ngabantu bangabafundisi. Kodwa amanyala la achiwo yilizwi sibili likamlimi abayebeliphethe. Besithi thina nathi singabafundisi ilizwi likamlimi, sifundisa okwayalwa yinkosi. Kodwa bena bezafundisa amanyala ngalo ilizwi. Namanyala abo indlela yeqiniso ekhulunywa ngabo Peter isizathukwa. Abafunde amanyala sebesithi no ayisiko lokho, okuyikho yilokho.
besithi yilokhu kanti batsho amanyala abantu abangene ngasese kuthiwa babekhona ngaphambili njengoba beza kuba khona phakathi kwenu. Now sifuna ukubona ke phambili lapho kutsho ukuthi laba ababefundisa amanyala babengene njani. Asiyeni kuJeremiya chapter 14 verse 14. Katinzweyi pamusoro pavadzidzisi venhema kana kuti vaprofita venhema vanopinda avo vachiti tiri kudzidzisa zvakarayirwa naShe, tiri kudzidzisa zvakarayirwa naShe, nyamba ivo vasiri kudzidzisa zvakarayirwa naShe asi vachipinda dzidziso dzakatsauka dzinotonzi vutere. Nokuda kwovutere bwavo zvochiita kuti dzidziso chaiyo yaana Peter, yaana Paulo, yaana Johani izvidzwe. Handei tione kuna Jeremiah chapter 14 verse 14 na Jeremiah chapter 29 verse 8 to 9 and 31. Tiri kutarisa kune vekare vana Peter vasati vavapo. 14 verse 14. 14 verse 14. Jeremiah. Ipapo Jehovha akati kwandiri, vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu, ini handina kuvatuma, ini handina kuvarayira kana kutaura navo. Vanokuprofiterai zvinonzi zvakaonekwa asi dziri nhema, nezvavakaukwa, nezvisina maturo, nokunyengera kwemwoyo yavo. Pamedza futi ungati pana mamwe mashoko usina kunyatsoverenga. Amen. Anzi nezvakabukwa. Andei. Verse 14. Ipapo Jehovha akati kwandiri, vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu, ini handina kuvatuma. Handiti munoona kuti ndo zvanzina Peter sei zvakwaiva navaprofita venhema pakati pevanhu. Kuri kunongedzwa kunguva dzaJeremiya. Vanhu vaMwari vachitori pahutapwa. Mwari paaituma vaprofita vaMwari vachindovazivisa mashoko aMwari. Asi ikoko kuhutapwa kwakaenda vamwe vasiri vatumwa naMwari, vari venhema. Vaisvika vachiti ndatumwa naMwari, Mwari wati ndizokuudzai zvokuti nezvokuti. Zvino Jehovha ari kuudza Jeremiya muprofita wechokwadi wakamiswa nokumutswa naMwari nokutumwa naMwari kuti Jeremiya, kuchava navaprofita vasiri vandinotuma vachanyepa vachiprofita nezita, asi ivo pakumira kwavo kana vasvika kuvanhu vanoti tatumwa naMwari. Pamedza kuverenga. Ini handina kuvarayira kana kutaura navo. Mwari amene ndiye ari kuudza Jeremiya kuti Jeremiya teerera. Pamedza kuti verse 14. Verse 14. Ipapo Jehovha akati kwandiri, kuna Jeremiya. Amen. Vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu, ini handina kuvatuma. Vaprofita vari kuprofita nhema muzita rangu. But kana vachiprofita ivo vari kuti izvokwadi. Kana vasvika kuvanhu vachiprofita vari kuti tatumwa naMwari. Asi Mwari amene ari kuudza chokwadi kuna Jere. Asi vanhu vari kuzviziva. Vana vazvizivi. Vatotozviziva voudzwa naJeremiya. Mwari amene ochiudza Jeremiya kuti Jeremiya, vaprofita vanoprofita nhema muzita rangu, handina kuvatuma, ini kana kuvarayira handina. Zvino kana vasina kurayirwa naMwari, vasina kutumwa naMwari, vatumwa nani? Wavatuma ndiani? Chokwadi chakaperera vazvituma ivo kana kuti vatotumwa naSatani. Asi votakura mashoko aMwari sezvinongoitawo Jeremiya wakatumwa naMwari. Vosvika namashoko aMwari kuvanhu vachiti Mwari watituma, Mwari watirayira, asi ari manye. Ona ingozi yacho manje, famba shamatipedzisa. Ini handina kuvatuma, ini handina kuvarayira kana kutaura navo. Chinzwai, handina kuvatuma, handina kuvarayira kana kumbotaura navo. Alright.
vanokuprofitirai zvinonzi zvakaonekwa asi dziri nhema. Kana vachiprofita vanoti Mwari wakatiratidza, takaratidzwa naMwari asi dziri nhema, right? Nezvakaukwa nezvisina maturo. Unoona kuuka, kuona zvinhu zvisingaoneki zvemberi, nyamba dziri nhema ongo. Nokunyengera kwomwoyo yavo. Kuzva wavatuma mwoyo yavo, kunyengera kunobva pamwoyo yavo, asi vari kundomira kuvanhu vaMwari senenge vatumwa nani? naMwari. Pane ngozi panyaya yekudzidziswa vadikani. Mwari ngaatibatsire. Unzi ivava vaivako pakati pevanhu vachiri kukutapwa ikoko. Sangano raMwari rakudhara ravaIsraeri paimuka vaprofita venhema, vozviita vatumwa naMwari, asi paiva nevechokwadi saJeremia vainge vatumwa naMwari, asi zvingasindemera. Jeremiah chapter 14 verse 14. Jehovah wati kimi, baprofeta amanga ngegama lami. Nasi into ebuhlungu, abaprofeti laba baprofeta amanga ngegama, igama abalisebenzisa ngelikaNkulunkulu. Bethi sithunywe nguThixo sikhuluma kukaMlimi, kodwa bona beprofita amanga. Right. Angibathumanga. uThixo sekhuluma iqiniso emthini wakhe ukuthi laba bantu angibathumanga wa? Angibayalanga tu. Angikhulumanga kubo. Angizange ngikhulume kubo. Baprofeta kini isiboniso samanga. Baprofeta isiboniso siboniswe kodwa kungamanga. Nokubula, nokuyize. Nokubhula okuyize. Iye. Nenkohliso yenhliziyo yabo. Kanti konke lokhu inkohliso yenhliziyo. Enhlizweni yabo bayakohlisa, bakhuluma into engekho, kodwa ebantwini bazenza abaprofeti bakaMlimi njengoJeremiah. Kodwa uJeremiah usetshela iqiniso kumuntu wakhe ukuthi kunabaprofeti abamanga abasebenzisa igama. Asiyene ku chapter 28, chapter 29 verse 8 and 9. Jeremiah 28 verse 8 and 9. Verse 8 and 9. Nokuti zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, vaprofita venyu vari pakati penyu navavuki venyu ngavarege kukunyengerai. Regai kuteerera kurota kwenyu pamunoroteswa. Nokuti vanokuprofeterai nhema nezita rangu. Ini handina kuvatuma, ndizvo zvinotaura Jehovha. Amen. Verse 31. Verse 31. Tumira vakatapwa vose shoko rinoti, zvanzi naJehovha pamusoro peShemaya neHeremaiti. Shemaya zvaakuprofeterai, ini ndisina kumutuma, akakutendesai nhema. Huyu mumwe wavaprofita venhema unzi Shemaya, ameno kana riyo zita racho ndagona kuridoma, wakasvikoprofita asi asina kutumwa naMwari, ende akaprofita kusvikira avatendesa. Mwari akuchitumira shoko kuvanhu vake vatotendeswa nhema naShemaya. Ende Mwari asina kumutuma, but wamuka akavaprofita wene. Ndo yambiro iri kupiwa naPeter kuti pakati pavaIsraeri, pakati pevanhu vaMwari pakamuka vaprofita vene saShemaya, achienda nezvisina kubva kuna Mwari, asi akaita kuti vanhu vazvitende. Mwari akatoziva kuti vanhu vatendeswa nhema dzaShemaya, waakuchitumira shoko rechokwadi kuti nawo zvaakauya Shemaya achiprofitira nhema akakutendesai. Zvinopita unoti napakati penyu pachava nevadzidzisi vene. Handiti shakarayira kuti ngakudzidziswe kuchengeta zvaakarayira, achidzidzisa vadzidzisi vechokwadi vana Peter, vana Johani nevamwe vavo, kuti ngavaite basa rokudzidzisa sangano kuchengeta zvakarayirwa na. Nyamba pakudzidzisa ikoku kune vamwe vadzidzisi venhema vo vachatora basa iroro. Peter anova ndemumwe wevakanzwa nenzeve dzake Ishe achirayira, ndiye ari kutoyambira kuti hokoyo, nokuti isu tiri kudzidzisa tatumwa naShe, asi kuchava nevadzidzisi venhema savaprofita venhema
saShemaya wakapinda asina kutumwa naMwari, ari wenhema asi akatendesa sangano. Sangano rikatenda Shemaya kuti zvaanotaura ndi nyamba vatendeswa manyepo ake. Saka panyaya kudzidziswa apa panonzwika kuti pane ngozi, pane danger. Mwari ngatibatsire isu zvatiri vamwe vakatodzidziswa zvakarayirwa naShe. Ngatichenjererei nokuti hunzi napakati penyu pachava navadzidzisi vene asi zvimwe sindemene. Jeremiah chapter 29 verse 8 to 9. Verse 8. Utsho uJehova wamabandla, uThixo kaIsrayeli, uthi, ningakhohliswa abaprofeti nezanusi abakhona phakathi kwenu. Ningalaleli amaphupho enu enizibhubhisa wona. Uyabona ukuthi kulavana abakamlimo abaIsrayeli kudala kwazokungena abaprofeti bamanga, kwangena nezanusi. Izanusi zibafundisa ukuphupha amaphupho. Na bebabonisa ukuthi kuvela kumlimo kumele liphuphe kube nje. Basobo ngendaba yokufundiswa. Abafundisayo laba na ukuthiwa nabafundisa amanga bazangena asekabe siqedisa. Verse 9. Ngokuba abaprofeta amanga kini ngegama lami, angibathumanga, utsho uJehova. Ingozi yokufundisa noma ukuprofita kwabangathunywanga ilapho ukuthi umlimo uthi ngamanga abawatshona. Umlimo akakuvumi, umlimo akabathumanga, kakhulumanga labo. Kulungile nxa befundisa bafundisa bethatha kubani. Angitsho sokuyinkohliso yabo. Asiye ku-31. Verse 31. Thuma kuzo zonke izithunjwa, uthi, utsho uJehova ngaye uShemiya umNehelani, uthi, lokhu uShemiya uprofethile kini ngingamthumile, wanethembisa amanga. uShemiya ngomunye wabaprofeti bamanga owahamba khonale abantu bethunjiwe, wafika wathi nami ngithunywe ngumlimo. Wafika wafundisa waze wathembisa abantu bakholwa amanga, bethemba amanga akhe. Kanti bethembiswa kungaveli kumlimo, kodwa bonke sebekholiwe. Umlimo wazathuma manje oweqiniso emuvuta etshela abantu ukuthi lo Shemiya lo akathunywanga ngumlimo. 2 alithembise khona elifundisa akuveli kumlimo, sebethenjiswa amanga. Ingozi ikhona bazalwane bami. Umlimo akasibuse namhlanje sizwisise le ndaba i very serious. Asiyeni ke siqhubekele phambili. Nxa siya ku sizwa bona laba abafundisayo ku 1 John chapter 4 verse 1. Lo 1 Timothy chapter 4 verse 1. Ukuthi laba bayabe bethunywa ngubani. Kuyabekwa sobala ke khonapha. Aba banike bodzidzisa nema basina kutumwa naMwari, sevakanga vodzidzisa pakati pevanhu pakuwadzana Peter achitoyambira sangano kuti wokoyo nokuti vadzidzisi venhema vachapinda pakati penyu vachikudzidzisai pakavanda nyamba vasina kubva kuna Mwari. Zvino ivana Peter vanga varayirwa naShe, vana Peter vanga vatumwa naShe. But vatumwa kudaro pavane vamwe vaakuzvipinza vachiita sevatumwa ivasina kutumwa. Atinzwei kuti vanenge vachisundwa nei. 1 John chapter 4 verse 1 and 1 Timothy chapter 4 verse 1. 1 John 4 verse 1. Vadikanwa musatenda mweya yose, asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Haleluya. Amen. Ndijowanika ndemumwe vakarayirwa naShe anditi kuti ngavadzidzise vanhu kuchengeta zvakarayirwa na. Asi unobayambiro panyaya yokudzidziswa kuti vadikanwa namusangotenda mweya yose. Munhu wangouya ndino mweya waMwari, ndino mweya waMwari achizodzidzisa aibona kungobvuma, asi ongororai mweya yacho, nokuti mweya mizhinji yaburukira munyika isingabvi kunaShe.
handipita unoti nausezvo kwaiva navaprofita venhema pakati pavo napakati penyu pacho vana vadzidzisi venhema. Ivavo vadzidzisi venhema vanenge vachisundwa nomweya usiri waMwari. Unzi mweya yakaipa yaburukira munyika ende ikaburuka nouwando apamedza kudzidza. 1 John 4 verse 1. Vadikanwa, musatenda mweya yose, asi muidze mweya. Musangotenda mweya yose. Achiti mweya yari kureva ndevanenge vavuya vachiti ndino mweya waMwari, ndauya wokuzodzidzisa ndatumwa naMwari. Hanzi kunongobvuma mweya yose wangouya mamubvuma nokuti mweya yenhema yaburukira munyika yakawanda. Right, verenga futi. Vadikanwa, musatenda mweya yose, asi muidze mweya. Asi muiongorore mweya yacho. Yes. Haikunongobvuma, haikunongogamuchira, asi idzai. Kuna Thessalonica chapter 1 Thessalonica chapter 5 verse 21 atiendiko zvedu. Kunotaura uchinzi dzai zvinhu zvose. Mubatizise zvakanaka. Kuedza kuri kurehwa kuongorora. Kuedza kuri kurehwa kunzvera. Manje kana usingazivi mweya wechokwadi uchanzvera sei? Vanotonzvera ndevakagamuchira mweya uri iwo, vakadzidziswa zviri izvi neari iye. Ndo vanoti kana kwouya vanouya vanonzvera kuburikidza nezvavakadzidziswa nazvo kuti kambe ndizvo here izvi. Kana vakaona zvipesano voziva kuti no handizvo X, wangouya mumwe no handizvo X. Manje alright, kukana vasina kudzidziswa handiti vachaita buya zombi. Mwari ngatendwe nokuti isuwo takadzidziswa sana Johani. Hatingobvumi mweya wese, hatingobvumi vese vanozviti ndavamwari. Tinotoongorora kuti tizive kuti ndovamwari here kana kuti kwete, kuburikidza nedzidziso yatakapiwa. Mwari ngatendwe. Hanzi musangotenda mweyayo. Vanodzidzisa vari kusundwa nemweya iri kubuya kaburukira munyika. Pedzisa. Asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari. Nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Hanzi muidze kuti muone kuti yakabva kuna Mwari, kureva kuti kune imwe isingabvi kuna Mwari. Iri kukonzera vamwe kuprofita vakabudira munyika kundoprofita nemweya isingabvi kuna Mwari. Ngozi yepakudzidziswa vadikani vangu ihombe. Kuna Timothy aona kuverenga 1 Timothy chapter 4 verse 1 zvakare. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Verse 1. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Handitari kutaura ndiPauro, mumwe wakatumwa naMwari. Unotonongedza kuti nguva dzinouya Timothy vamwe vachatsauka pakutenda, nokuti vachatsauka pane zviri, vachatsauka panzira yokurura, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzakatsauka. Asi kana vachisvika vanodzidzisa nawo dzidziso dzacho nevane mweya yacho usiri mweya waMwari, nao vanosvika zviti tatumwa naMwari, tiri kudzidzisa zvaMwari. Haleluya! Ende haleluya wacho unenge unoshamisira, asi chokwadi chakaperera vasina kutumwa naMwari. Ende chokwadi chakaperera vasingadzidzisi zvaMwari, asi shoko ravanoshandisa nderamwari. Vosvikotsausa vanhu vanga unoza munhu unotsauka ndeangapinda munzira. Zvino uchitsauswa munzira iri iyo achitsaukira kusiri iko, achitsauswa nokuda kwomweya unonyengera. Mweya mizhinji yaburukira munyika. Ukaona Peter mumwe akarayirwa naJohani ndomwe vakarayirwa kuti ngavadzidzise vanhu kuchengeta zvakarayirwa na, asi ndo vari kuyambira kuti pakudzidzisa kwatinoita pasoko vazvarwa pane vamwe vasina kutuma naMwari vanouya vachiti naye vari kudzidzisa sesu, asi vachivinga kuzotsausa vanhu, vachivinga kuzobvisa vanhu panzira yakarurama, zvokuti vanenge vavatenda nzira yezvokwadi vanenge votoituka.
vanenge vatenda vatsauswa nemweya iyi nawo vemweya mutsvene venzira iriyo vanenge votosvorwa. Asi Mwari ngaabongwe. Kune vanenge vakapinda munzira chaiyo vakadzidza dzidzo iriyo chaiyo, nawo ndo vari kunzi naJohani ngavaongorore, ndo vari kunzi naPeter ngavanzvere. Nawo unenge amira achiti neniwo ndiri kudzidzisa ngavarege kungogamuchira. Even neunenge achiti ndiri iye ngavamzvere kuti ndiye ere, vachinzvera kuburikidza nezvavakadzidza. Haleluya. Asi zvengesindemene. John chapter 4, verse 1. 1 John chapter 4, verse 1. 1 John chapter 4, verse 1. Yes. Bathandwa, maningakholwa omoya bonke, kodwa bacingeni omoya, ukuba bangakabathixo, ngokuba bebaningi abaprofeti bamanga, abaphumele ezweni. Hey wena, kuthiwa bebaningi abaprofeti abafuqwa ngumoya ongasiwo kamlimi, abaphumele ezweni baningi, okuluma ngomunye walabo abalayelwa yinkosi ukuthi mabafundise abazalwane ukugcina ukulayelwa yinkosi. Kodwa emsebenzini wokufundisa onalo sokunabanye abangenayo bengenamoya kamlimi. Na bebaningi futhi abangena abaprofeti bamanga, abafundisi bamanga bangene bebaningi. uJohn uthi kwehlile imoya eminengi. So ke nxa sekungena imfundiso nabama phambi kwenu kumele licinge ukuthi lo unomoya kamlimo na. Ukucinga yikuhlola, ukucinga yikunanzelela, na nimhlola ukuthi kambe umoya kamlimo kumbe kasumoya kamlimo. Manje ngithi ke mina abangahlola ilaba ababefunde okuyikho, ababezwisisa okukamoya kamlimo. Haleluya. Kuthiwa bebaningi omoya abehlele ezweni, abaprofeti bamanga abasetshenziswa yile moya baningi. Kulungile kasamba. uTimothy wakuqala chapter 4 verse 1. Yes. Kepha umoya utsho ngokuqinisela. Akujabona lo moya utshiwo ngumoya oyingcwele, okhuluma ngokuqinisela ukuthi ukhuluma sobala. Umoya kamlimo yi1. Asothu umoya kamlimo. Umoya kamlimo yi1. Nxa eyi1 ufundisa into efana nayo. Noma kungamabani noma kungamabani nxa nomoya kamlimo ukhuluma into enjani efana nayo. Kulungile. Uthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Yes. Balalele omoya abedukisayo. Anjezwa kunomoya okhuluma ngokuphimisela ngithi umoya wani okhuluma ngokuphimisela. Kodwa uyakhuluma ukuthi ngezikhathi zokugcina na abaningi bayakuhlubuka ekukholweni belandela omoya. Omoya kutsho imoya eminengi ehlelezweni esebenzisa abaningi bangene ngobunengi bezenza abafundisayo, bezenza abapostoli, kanti basetshenziswa ngomoya, abasetshenziswa ngomoya, kodwa ngomoya abaningi abehlelezweni. So nina bazalwane enifundiswe ukugcina okwalayelwa yinkosi, enifundi umoya kamlimo, ningakwamukeli konke, kodwa cingani ukuthi nguye umoya kamlimo, ngoba omoya abehlelezweni baningi. Basebenzisa abapostoli na abaprofeti abaningi bezenza abakamlimo njengabakudala, njengoShemaya. Azi ukuthi ngiqambe kuhleni uShamaya kumbe Shemaya, sazi ukuthi igama lakhona ispelling yakho ekona ithi ngesindebele Shemaya. Shemaya. nguShemaya owangena kwabathunjiweyo konale kuNebukadnezar, sazi konale bese kuthunjweni wathunja konale ethi ngithunywe ngumlimo. Umlimo uthe wabashumeza abantu, wabaprofita abantu baze bakholwa bonke ukuthi nangu umuntu kamlimo, nangu umprofeti. Kanti umlimo wasenanzelela ukuthi nangu yana umuntu oqamba amanga. Wasethuma umuntu onguye onguJeremiya ukuthi hamba uyibatshela uthi ngimthumanga, angizange ngikhulume laye. Kodwa bheka sebekholwa mangakhe. Nathi ke
sifuna ukuthi silimukisane bazalwane bami Yebo. ngoba umoya abaningi ezweni namhlanje ukwedlula ngalezi isikhathi lezi ungekela ukuhlakanipha uzalandela umoya omubi unokuthi umoya kamlimi. Kumele endabeni yokufundiswa le sizwisise ukuthi sifundiswa ngumoya bani, sifundiswa ngubani. Haleluya. Inkosi mayibonga. Nxa kulimukisa uPeter abalayelwa inkosi endabeni yokufundisa, yibo abafundisi abakhulunywa ngabo nguThixo uJesu qobo ekhuluma endlebeni zabo ukuthi hambani nifundise abaye bekholiwe babhabhatizwa nibafundise ukugcina enginiyale ngani mina bafundise. Kodwa laba bafundisi okumele bafundisa sebelimukise endabeni yokufundisa ongumsebenzi wabo ukuthi sokunabanye abangene kuwo bengayisibo beqiniso, kodwa ngenxa yomoya abehlele ezweni sebefundisa nabo sengathi nabo ngabafundisayo kanti bengabamanga. Yes, asiqedise. Balalele omoya abedulisayo nokufundisa kwamadimoni. Kusha lo nguPaul lo ngomunye owadunywa inkosi oyiqiniso ulimukisa bezikhathi zabo ukuthi zwanini ngezikhathi zokugcina nawo ke kuza kuba abanye baza kuhlubuka ekukholweni ukuthi bazahlubuka ukuthi bazaphambuka bazalahleka ekukholweni angithi otherwise bahlamukela ukholo bahlamukela imfundiso belandela umoya ababi umoya abedukisa nokufundisa kwamadimoni. Kodwa lo onedimoni nxa yesima uba yi-gentleman uba ngumuntu kamlimi uba ngumfundisi impela abe ngumprofeti ethi nxa ekhuluma nonke nithi nangu umuntu kamlimi kanti qobo lokhe enomoya omubi qobo lokhe enedimoni la efundisa okulayelwa yinkosi. Kunengozi lapha bazalwane bami. There's a danger here. See? Peter was one of those who was exhorted by the Lord, commanded to teach people everything, to observe whatsoever the Lord had commanded. John was one of them. Paul was one of them. But they are all pointing to a danger in this now ministry of teaching, saying there are some who will be using evil spirits to do a similar job, but not coming from the Lord. These are the evil days. Mazona kayipa balikani. Insuku lezi zimbi. Sizinsuku lezimbi impela. Uza kuthi uthola inhlanhla yokuthola ivangeli eliyilo. Kodwa uzodibana nabanomoya omubi bazachaza kungazathi bachaza kahle ukwedlula laba abakamlimi. Ozabalalela ubone sengathi yiba baqinisile ukwedlula umuntu kamlimi. Ubone bengcono kunosengwane. Kanti usubhanjulwa ekukholweni. Usukutshwa emfundisweni ukutshwa ngomoya ababi. Manje sifuna ukulumukisana bazalwane bami. Amen. Ngoba kade sibebanengi ukwedlula izikhathi zabo Peter. Kade sibebanengi ukwedlula izikhathi zabo John. Bebanengi ukwedlula izikhathi zika Paul. Ngoba sensukwini zokugcina thini bamazwe ukubenzisela. Shakanaka tiyambirane. Nokuti ishe wakarayira kuti vanhu ngavadzidziswe vazvaro kuchengeta zvakarayirwa na asi pakudzidzisa apa pakupinda nevamwe vasiri vanobva kuna Mwari, vasiri vanofanira kudzidzisa. Sashemaya wakapinda asiri wakafanira kuprofita, Mwari hamuzivi, haana kumutuma, haana kumurayira, asi akapinda pakati pavaIsraeri akamhanya ende ane power ne-energy, akamhanya akatenderera kusvikira vaIsraeri vamutenda achivatendesa nhema zvisingabvi kuna Mwari. Zvino Mwari achitibatsira, God helping us. We want to prove things. Tinoda kunzvera, tinoda kurambira panzira iri iyo. Handeitinzwe nawo Pauro achiyambirawo. Yambiro yokutanga tainzwa naPeter anditi ndomumwe vakatumwa naShe kudzidzisa, asi anoyambira kuti mabasa iro rokudzidzisa hokoyo kune vamwe vachadzidzisa na ivo vasiri vanodzidzisa zviri izvo. Nawo tikanzwa naJohani achitoti ava vanoshandiswa nemweya yakaipa yaburukira munyika yakawanda.
na Paulo unozvitaura kuna Timoti kuti Mweya Mutsvene unotaura pachena kuti namazuva okupedzisira na panguva dzinouya na vazhinji vachatsauswa pakutenda vachitevera mweya yakaipa nedzidziso dzamadhimoni. Nyamba nguva dzacho ndidzo dzidzatiritsa. Acts chapter 20 verse 30. Mabasa chapter 20 verse 30. Mabasa chapter 20 verse 30. Verse 30. Titangira about 29. Titangira about 28 in verse 6. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. Verse 29. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. 30. Also of your own selves shall men arise, speaking perverse things, to draw away disciples after them. Hallelujah. Amen. That is the nation. Verse 30. Kutangira pa 28. Yes, talking about 28. Zvichenjerei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo noMweya Mutsvene, kuti mufudze kereke, kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingaregi boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzisi, kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Ino imwe ngozi inonzwika naPaulo kuti kune vachaita zvokumuka pakati pesangano. Varume haikona vakadzi. Varume chaivo vachamuka pakati pesangano vachitaura zvinopesa, kutaura kuri kurehwa kudzidzisa, vachidzidzisa zvinopesanisa. Chinangwa chavo chiri chokutsausa vadzidzi kuti vavatevere, chiri chokuwana vanovatevera. Panyaya yekudzidziswa pane ngozi yokuti nevasina kutumwa naMwari vanomuka. Ende kana vamuka vanenge vane chinangwa chokutsausa vadzidzi, kutsauka kubvisa pachinhu chiri icho. Vaine chinangwa chokuti vavatevere. Ivo chinangwa chavo ndechokungowana sangano, ndivo anebo vanonditevera. Vandinonzi ndiri munhu waMwari, the president, the overseer. Asi iye asina kutumwa naMwari, basa rokudzidzisa risiri rake. Zvinoke achiita kuti atsause vadzidzi vamutevere. Handikati pane ngozi panyaya yekudzidziswa. There is a danger panyaya yekudzidziswa. Handi vese vanodzidzisa vanobva kuna Mwari, handi vese vanodzidzisa vanomweya waMwari. Vamwe vanototungamirwa, vanotoshandiswa namadhimoni. Asi zvonge sindebele. Imisebenzi chapter 20 verse 28. Ngakho zibhekeni nina nomhlambi wonke. Umoya oyingcwele animisile nibe ababonisi bawo. Ukuba nibonise ibandla likaThixo. Yes. Alithengileyo ngegazi lakhe. Yebo. Ngokuba ngiyazi lokhu, ukuthi emva kokumuka kwami kungene phakathi kwenu izimpisi eziphangayo, ezingawukawukeli umhlambi. Nangaphakathi kwenu bayakusuka abantu bakhulume okubi, babeduse abafundi babalandeli. Nanzi ingozi ukuthi bayakusuka abantu phakathi kwenu, sibili phakathi kwebandla. uPaulo uyabonisa ukuthi ayisibo kuphela abavela ngaphandle, kodwa ngaphakathi kwenu kuzasuka abantu. Elesona lithi amadoda. Even elesilungu likhuluma of men shall arise.
besukela ukuthi bakhulume okuphambukisayo ukuze beduse abafundi babalandele. Nazi ingozi esifuna ukukhuluma ngayo endabeni yokufundiswa. Ayisibo bonke abafundisa abavela kumlimi. Ayisibo bonke nabasuka phakathi kwethu abathi nabo banolwazi banomoya kamlimo abavela kumlimi. Abanye bayilaba abasuka benenjongo yokuphambula abantu ukuze babalandele. Abanye ngabafuqwa ngomoya ababi abaziwa nguPeter wabakomba ukuthi baza kusuka umoya wababi baphambukisa abaningi beduke ekukholweni. Abanye bona abakhulunywa ngoPeter konale enanzelela ukuthi noma sisemsebenzini walayelwa inkosi kodwa zokungena abangayisibo abangena ngamanga abangena ngengasoqiniso besenzela ukuphambukisa abantu bakamlimi. Manje ke lathi sifuna ukulumukisana njengoba sithola ivangeli sathola ngendlela yalo asibekwazi ukuthi kulabanye abangenayo bengasoba kamlimi abaza kwenza ukuthi bangakhuluma ngenkulumo yontshantshu wabo nokuzwisisa kwabo bezenza abantu bakamlimo ongabakholwa uyakhutshwa ekukholweni uyaphanjulwa eqinisweni ubalandele kanti usuphambukile ubalandele kanti ususukile endleleni yeqiniso kuthiwa indlela yeqiniso iyakuthukwa ngenxa yabo. Suzabona sengathi imfundiso indlela eqiniso esefundiswa kubaba uSengwane suzabona sengathi hayi akusiyo kodwa yena abantu yiyo eyiyo kuphela ubusuthuka indlela yeqiniso ubususola kanti usuthuka indlela yeqiniso ngoba usuphambukile. Kakhulu kathesi ku lockdown kathesi wena uSathane uyagijigijima esenzela ukuthi aphambule angabaphambula especially ababengakakhuli emseni nabangakwazi ukunanzelela nabangakazwisisi ukuthi ayisibo bonke abemayo nabazenza bakamlimo abangabakamlimo ngoba abanye bangabamanga njengoShemaya wakhuluma kwaze kwavuma abaIsrayeli bonke umlimi wazalamla ithuma uJeremiya onguye ebatshela ukuthi uShemaya lo umlimi uthi ngangimthumani njalo ngizange ngikhulume naye angimlayelanga kodwa nonke senivuma mangabe basobo ke bazalwa kungcono nami ngilimukise njengoPeter kungcono ngilimukise njengoJohane owalimukisa ukuthi basobo ayihlolani omoya ningabonga uvuma imoya yonke kungcono ngilimukise njengoPaul owabona ukuthi naphakathi kwenu bazalwane kuzavuka abavukayo amadoda bakhulume ukuphambukisa ukuze baphambule abafundi babalandele. Reka indiyambire obadika nokuthi mazwa akayi nguba zakashata ndonze inongezwa nomoya mtsheni ukuthi namazwi okuphezisila dzidziso dzamadhimoni nedzakatsauka dzichapinda kuita kuti dzitsause vanhu pakutenda. Haleluya. uNkulunkulu makasisize asiyenisizwe idanger yalaba bantu. 2 Corinthians chapter 2 verse 17. 2 Corinthians chapter 2 verse 17. Ingozi kulaba bantu abangasobeqiniso. 2 Corinthians chapter 2 verse 17. Namhla sikhuluma into eyinqaba lathi ukuthi awuratsho chihombe chinongonzwisiswa nevanhu vachokwana vanenge vakatotsauka already vakutoshora. 2 verse 17. For we are not as many which corrupt the word of God, but as of sincerity, but as of God, in the sight of God, speak we in Christ. Amen. Hallelujah. Amen. That is the nation. Verse 17. Yes. Nokuti hatifanani na vamwe vazhinji vanokanganisa shoko raMwari. Inzwa mbikani wangu Mwari ngaatende namashoko aya. Vaya vasiri vaMwari vanga vachitaura vaya vachinzi hokoyo nokuti vachapinda vanodzidzisa vasingabvi kuna Mwari. Paulo unoyatsa kuti hatifanani navazhinji. Yes. Zvoro kuti panguva yaPaulo vanga vari vazhinji. Vanga vapinda vachizviita saPaulo. Ende vati kana vakasvika vamire kutopfuura Paulo namataurire avo ave nesimba kupfuura aPaulo nokuti aPaulo anonzwika mumagwaro kuti kana aripo waitaura senenge hana simba. Nyamba kune vamwe vaiti kana vachitaura kutaura kuve nechikuriri
asi ivo vasingabvi kuna Mwari. Manje Paulo akuratidza ngozi yacho kuti chizwa vadikani, isu hatitaurise vamwe vanoita sei, nokuti hatifanani navamwe vazhinji vanokanganisa shoko raMwari. apano pane ngozi vadikani, hanzi hatifanani navazhinji vanokanganisa shoko raMwari. In English, who corrupt the word of God. Ngozi ndeyekuti ukazosangana nounokanganisa shoko raMwari newe tokanganisika. If you are going to be taught or to be instructed by somebody who corrupts the word of God, you are already corrupted. Amen. Because corruption begets corruption. Yes. Kuora kunozvara kuora, kukanganisika kunobereka kukanganisika. Saka Paulo unoti hatifanani navazhinji, ende vangari vazhinji vanga vapinda, vamwe vaya vaangachira kuti napakati penyu pamene pachamuka, vaiva vazhinji vaimuka. Asi Paulo unoti isu hatifanani navo vanokanganisa shoko raMwari. Yes. Hongu mdikani. Asi tinotaura muna Kristu nezvokwadi. Sezvinobva kuna Mwari pamberi paMwari. Hallelujah. Amen. Tinotaura muna Kristu nezvo. Hatitauri tichinyepa. Tinotaura muna Kristu tichitaura nezvokwadi. Sezvinobva kuna Mwari. Tichitaura muna Mwari. Zvatinotaura ichokwadi chinobva kuna Mwari. Ende tichitaura tiri muna Mwari. Hallelujah. Manje ava vanokanganisa shoko raMwari havatauri zvinobva kuna Mwari. Vanotaura shoko raMwari asi vachiri kanganisa. Pasokoke vadikani. Chenjera kuti anotaura kwauri zveshoko raMwari ndiani, ende anotaura sei, nokuti kana ukangotenda rakakanganiswa newe wakanganisika. Ipapa ndo patinoona vamwe vazvarwa iko zvino vatova nenharo vakutosora dzidziso yavasemwa kuti havanga vakarashika, ndo pationa kuti vakatokanganisika. Paripo pakavakonzera kuti vati semwa yavanga akarashika, nyamba nezuro vakamboti amen, navo vakaponeswa nokuda kwasemwa. Asi nhasi kana voti vanga vakarashika, pane pavarashika iyi, pane pavasangana nevanokanganisa. Vakati kukanganisika kweshoko raMwari ndokuri iko, nyamba zviri izvo ndo zvavanga vari mazviri, vatsauka pakutenda. Asi zvonyasindemera. 2 Corinthians chapter 2 verse 17. Nansi ingozi. Ngokuba thina asinjengabaningi abalona izwi likaThixo. Nansi ingozi bazalwane bami. Kuthiwa uPauli engomunye obathunywa ukufundisa abazalwane okwalayelwa yinkosi, uyanika ke isixwayiso ngenxa yabanye abalonayo ilizwi likaMlimi. Uthi thina kasinjengabo, kasinjengabaningi, ende kuyizwakala lapho ukuthi abalona ilizwi likaMlimi babe baningi. Manje yena uthi asinjengabo, asinjengabaningi abalonayo ilizwi lenkosi. Nasi ingozi ungezwa ilizwi likaMlimi loniwe na uswonakele. Yes, lapha kulapha sikhuluma iqiniso ngoba siyalimukisa namadoda. Sikhona namhla kusasa kasikho. Angitsho labo Peter walimukisa bahamba. Bonke abalalelayo baphunyuka. Kodwa bangalalelanga belalela laba bamanga balahleka. Sikhuluma ke bese sebelahlekile. They cannot return back again. So I'm here to warn you, brothers and sisters. Be careful who you listen to. Ngoba ungalalela olonayo ilizwi likaMlimi, ulikholwe lawo uswonakele. Babelalele elikaShemaya. Kumlimo baba ngabantu bamanga njengoShemaya. Mhlanhla basebethunyelwa uJeremiya. Abakholwa uJeremiya babuyele endleleni. Abangamkholwanga bafa besigceleni. Besithi uShemaya ngumuntu kaMlimi. Njengoba kwakunomehluko phakathi kukaShemaya noJeremiya, kanti uJeremiya vela kumlimi, uShemaya kaveli kumlimi. Njengoba kwakunomehluko, bakhona abalalela uShemaya, bakhona abalalela uJeremiya. Kodwa abalalela uJeremiya balalela onguye, abalalela uShemaya balalela ongasuyi, balahleka. So ekoneni ilizwi likaMlimi kulapho kunengozi khona. Yes, asiqedise. Kepha njengabesiminya, njengabakaThixo. Yes. Ebusweni bukaThixo. Yes. Sikhuluma ngoKristu. Amen. Njengabesiminya ukuthi thina sikhuluma singabesiminya aziqambi manga. 2, sikhuluma singabeqiniso.
asiqambi manga. 3 sikhuluma phambi kukaThixo, sikhuluma kuKristu. Abalalela laba abathunywe ngumlimo njengoPeter baya kumlimo, njengoJohane baya kumlimo. Kodwa abazalalela laba abamanga bazathuka indlela yabo Peter bathi ngiyamanga. Kanti sebelahlekile. So sifuna ukuba ngabe siminya thina. Sifuna ukuba ngabe iqiniso thina. Ukuze sibe ngabe iqiniso kungoba silalele oqiniso. Yes. Hallelujah. Ukuze sibe ngabakamlimo kungoba silalele okamlimo. Amen. Siyabonga sidlulele. Asiyeni ku 2 Peter chapter 3 verse 16 and 17. 2 Peter chapter 3 verse 16 and 17. Sifuna ukufundiswa okwalayelwa yinkosi, kodwa sifuna ukufundiswa ngabeqiniso. Sipasophe abamanga chapter 3 verse 16 and 17. As also in all his epistles, let's start from verse 15. And accounting that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul, also according to the wisdom given unto him, hath written unto you, as also in all his epistles, speaking in them of these things, in which are some things hard to be understood, which they that are unlearned and unstable rest, as they do also the other scriptures, unto their own destruction. He therefore, beloved, seeing ye know these things before, beware lest ye also, being led away with the error of the wicked, fall from your own steadfastness. Amen. Hallelujah. Amen. Beware. Be very careful. Yes. Yes, Asap. 2 Peter 3 verse 15 to 17. Yes. Muchiti moyo mrefu washe wedu ruponeso. Sa Paulo hama yedu inodikanwa. Akakunyorera ivo nokuchenjera kwa akapiwa. Sezvaanotaura munwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Yes. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisiswa. Kuzva. Zvinominamiswa samamwe magwarowo navasingazivi navasine simba. Iyo nyaya yokuminamisa. Yes. Mune zvimwe zvikukutu zvinorema kunzwisisa handiti, zvinoti vasina kudzidza nevasina kukura munyasha kana usvika pazviri vanozviminamisa, vanozvibhendesa, vataure nepavanonzwisisa napo nyamba vapotsa. Hongu mudikani. Samamwe magwarowo navasingazivi navasine simba kusvikira vaparadzwa. Vasine simba navasingazivi vane zvimwe zvavanoti kana vachiverenga mutsamba dzaPauro vanozviminamisa. And handi zvaPauro chete, namamwe magwaro vanoaminamisa. Yes. 17. Naizvozvo imi vadikanwa, zvamunoziva zvinhu izvi zvisati zvaitwa. Yes. Chenjerai kuti murege kurashwa nokutsauka kwavakashata. Muve pakusimba kwenyu. Muwe pakusimba kwenyu, I think. Yes. Muwe pakusimba kwenyu. Unoona kwaidzidziswa vanhu vatopinda munzira kudhara. Yes. Kwaiyambirwa vanhu vanoziva zvokwadi kudhara. Yes. Zvino vakuyambirwa pamusoro pevamwe vasati vari vana Peter. Asi naivo vauya vachiti tiri kudzidzisa zvakarehwa naShe, vasati vari vana Johani. Nyamba kana vosvika vanosvikominamisa mamwe magwaro. 2. Nezvakanyorwa naPauro vanozviminamisa. Vachidaro vari kutotsausa vazvarwa pazvokwadi avanga vakawana. Munzi manje imimi vadikani zvamunotoziva zvinhu izvi nechekare vasati vauya ava vanotaura zvisiri izvo. Now chenjerai stereki. Be very careful. Now ngwarai chaizvo. Now zvimwe muwe pakusimba kwenyu. Muchiwiswa nokuti wasvika nawe manyepo, wasvika unominamisa.
ati nokuminamisa magwaro nokubhendesa magwaro nokubhendesa zvakarehwa naPauro ati hazvirevi izvozvo zvinoreva izvi adudze nouchenjeri hwake. Aiye, vanhu vanga vamire pakusimba kudu kuti vaminama nokuti vatenda zvakaminama. Vanengozama vadika tese Mwari ngatibatsirire kuti tichenjere nokuti already takadzidza vhangeri riri iro nomutovo uri iwo, asi ava vemanyepa havareki kuuya nokuda kwaizvozvo. Navaminamisi vanouya vachiminamisa magwaro, navamwe vachimuka pakati pedu vachiminamisa magwaro, vachita kuti ukangoatenda newo waminama. Manje Mwari ngatibatsire, hatidi kudonha pakusimba kwedu, toda kuramba tiri vakasimba pavhangeri, toda kuramba tiri steadfast tichipfuurira mberi nevhangeri. Vati vakasvika toongorora toona kuti handiwo mweya uyu, hatina kudzidza mweya wakadai. Vati vakasvika toti no, hatina kuzvidudzwa nomutovo. Akada kuminamisa iti tunoziva kutwasanuka kweshoko racho kuti apa rinoreva zvokuti. Mwari ngatendwe. Nhasi mangwana tiri panyaya hukutu. Hanzi zvimwe zvaitaurwa naPauro zvaiva zvikukutu, zvichinetsa kunzwisiswa. Nezvandiri kutaura nhasi makuseni zvikukutu pane zvakarehwa naShe. Zvakanangana nevanopinda vasina kutumwa naMwari. Zvakanangana nevanopinda vachidzidzisa zvakatsauka. Vadikana hatidi kutsauka, toda kurambira panzira yatakawana, panzira yokudenga, toda kunosvika kumusha kuna Mwari. Yes. Hatidi kuminama tambofamba rwendo rwakareba so. Yes, sifundire ngeSindebele. Fund. 2 Peter chapter 3 verse 15. Yeah. Nicho nithi ukusihlalela kade kwenkosi yethu kuukusindiswa. Njengalokhu umzalwane wethu othandekayo uPaule waloba kinina njengokuhlakanipha abekuphiwe, njenganasezincwadini zakhe zonke ekhuluma kuzo nangelezi zinto ezinye kuzo zilukhuni zokuzwisiswa, abaziguqulayo abafundileyo nangabangafundileyo, njengalokhu bayiguqula eminye imibhalo baze babhujiswe. Verse 16. Njenganasezincwadini zakhe zonke ekhuluma kuzo ngalezi zinto ezinye kuzo zilukhuni zokuzwisiswa, abaziguqulayo abafundileyo nabangaqinileyo, njengalokhu bayiguqula eminye imibhalo baze babhujiswe. Verse 17. Ngakho bathandekayo, lokhu senizazi lezi zinto, xwayani funa neduswe ngokukhohlisa kwababi niwe ekuqineni kwenu. Haleluya. Bayaxwayiswa abazalwane bebonisa ukuthi wokoyo ngoba kuzabuya abanye abazafika baguqule imibhalo. Bengaguqula imibhalo kanti nezinye izinto uPaul aloba ngazo ezilukhuni ukuzwisisa. Laba nxa befika lapha bafika baguqule bathi kwakungatsho lokhu kodwa kwakusitsho lokho. Kanti besenza njalo sebeniwisa ekuqineni kwenu evangelini. So simele silimuke endabeni yokufundiswa ukuthi sifundiswa ngubani. Now lo osifundisa ufundisani kithi. Kithi phela abafunde ngaphambili njengalapha akusamelanga sibe yizithutha zabantu ezokuyekela umuntu esiphambula entweni esiyaziyo. Umuntu asiphambule eqinisweni esalifundayo. Yikho babexwayiswa nasifuna ukuxwayisana. Ngoba imoya emibi eminingi yehlele ezweni. Now ingena naphakathi kwamabandla bavuke namadoda bazenze nabo abakwazi ukufundisa abazwisisa imibhalo. Kanti nxa sebezama ukuyichaza sebeyiguqula. Uthola umbhalo esawufundayo sathi amene kuba kusengwayo sabusiseka, kodwa namhlanje abantu sebewuhlanekela. Bathi kwakungatsho lokhu sengwayo wayengazwisisi. Thina kade sesizwe ngendlela empeleleyo. Kanti ukuphelela kwabo sokuyikuguquka. Manje sifuna ukulumukisana. Now lo uthi xwayani
uNkulunkulu makangisize nami ngixwayisa ibandla, ngixwayisa abazalwane. Ngiyakwazi ukuthi ngali lockdown le abantu sebelambela iqiniso bazathatha noma yini badle kanti sebesedla ichef. Bazakwamukela noma imfundiso bani kuma YouTube sigcwele abakhona abanye abangenayo nasezindlini bezama ukucaza imibhalo, kanti ke ngenxa yalokho abantu sebezaguqulelwa imibhalo bafundiswa into engayisiyo ngomuntu ongayisiye ongathunyanga ngumlimo olonayo ilizwi likamlimo. Bazona masixwayeni ngoba impilo iqhakathekile. Kubi ukuthi ususekufeni uthola ukuthi usulahlekile. Akutshintsheki nxa ususifa. Kodwa makabonga usomandla ngoba njengalaba uPeter athi ukuthi njengoba nizazi lezi zinto ngaphambili, uthi ukuthi nizifundisiwe ngaphambili laba bengakafiki, xwayani ke nathi sifuna ukuxwaya. We want to beware. We want to be very careful to keep ourselves in the love of God. Ku-lockdown lapha umoya kamlimo uyamtshela ukuthi kuzaba nezidididi ezenziwayo, kuzaba nokufundisana okunenginengi, abantu becazelana imibhalo ukuthi lokho utsho njalo, lokho utsho lokho, kodwa kutsho lokho. Kanti nxa sebesenza njalo sebelona ilizwi likamlimo, sebeguqula okuyikho bekwenza okungayisiko bathi yikho. Asobo ke bazalwane bami, thina sonke sifuna iqiniso, singabanjelwa singaphanjaniswa njengabayisraeli abaphanjiswa nguShemaya, ngoba iqiniso sesilazi. uNkulunkulu makabonge. Sifuna ukwalela endleleni kwesakufundayo nesakufundiswayo sakukholwa, sifuna ukuma kulokho. Amen. Ephesians chapter 4 verse 14. Ephesians chapter 4 verse 14. Efesians 4 verse 14. Yes. Kuti tirege kuramba tichingova vacheche tichizungunuswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano kuti vatsause nokunyengera. Toda kumutenda Mwari. Paulo waitokayambira kuti hatifani kuramba tiri vacheche. Yes. Atofana kukura munyasha didika kuitira kuti kana kouya mhepo dzevanodzidzisa nevanonyengera, isu tirege kungokukurwa, tirege kungotakurwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa. Ikauya mhepo nomumwe wasvika vuvuvuvvu tatakurwa, ikauya imwe tatakurwa. Toda kuva varume vakura munyasha, toda kuva vasikana navanamai vakura munyasha, vanoziva chiri icho nechisiri icho, vanoti nyange kukauya mhepo iye idombo. Dombo harizunguzwi nemhepo, nyange ikavhuvhuta sei unongwana riri paranga riri. Saizvozvo nesoto wamatombo mapeni anorambira pane zviri izvo zvavakadzidziswa nezvavanoziva. Mulockdown kudai ndikutotaura chokwadi varikani vangu, kune zvakawanda zviri kuitika, kune kudzanadzana nokumiramira dhiabhorosi unototi waona mukana mazvara vasina kuungana achivinga umwe nomwe ari ega. Hunzi pasopo unofamba-famba seshumba inorira ichitsvaka waingaparadza. Pasopo kuparadzwa ake sare lockdown yopera wanikwa muzvaro wava nenharo, ava neinonzi kunzwisisa, nyamba iye abva pakunzwisisa, wava negakava wakutotuka nzira yezvokwadi kuti rabish waane chiri icho. Mwari ngatibatsire. Toda kuva varume panyaya dzokutenga. Haleluya. Tirambire pazvokwadi yedu nepatakadzidza nepatakamiswa. Asi zvengesindebeni. Abasefesu chapter 4 verse 14. Yes. Ukuze singabi sisaba izingane, sishukunyiswa, sizuliswa imimoya yonke yokufundisa, ngobuqili babantu, ngokuhlakanipha, kube icebo lenkohliso. Uyabona abantu bakhona nxa besiza abanemfundiso engayisiyo bakanya bengabahlakaniphe. Nxa befundisa nokufundisa kwabo ngathi kuhlakanipha. Kodwa uNkulunkulu makabongwe. Lapha uPaul uyaxwayisa ethi basobo madoda, sonke kumele sikhule emseni, sikhule ekuzwisiseni, size sibe ngamadoda ukuze singabi lokho sishukunyiswa, sizuliswa inkohliso nokufundiswa kwabantu abakhohlisayo.
Yes. Kandi besenza njalo bajonga ukukhohlisa nokupambula abantu. Kodwa kumele sibe ngamadoda amayo ekukholweni kuloko esakufundayo. Amen. Inkosi mayidunyiswe. Nansi isafety ke esifuna ukuyigcina. Ewokuno kuchengeteka kwatinoda kuchengeta. Kuitira kuti nyangwe vouya iva baba vasati kwanisa. 2 Timothy chapter 3 verse 13 to 14. Now chapter 1 verse 13. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 13 to 14. Now chapter 1 verse 13. And it depends the same Bible. 2 Timothy chapter 3 verse 13. But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Amen. Apa ndo pano Mungu wedu. Apa ndo pane gunya redu. Hallelujah. Apa atimbodi kuita kwesenu makana patipati. Toda kuchatsomira hapo. That is the nation. Yes. Verse 13. Asuvanu vakaipa navanyengeri vachanyanyisa pakuipa vachitsausa vamwe nokutsauswa ivo. Handiti taverenga kuti hanzi napakati penyu vanhu vakaipa vachamo. Navanouya nemweya inonyengera dzidziso dzamadhimoni kuti vatsause vachasvika. Asi zvochinzi asi vanhu vakaipa uri kurehwa vanomuka vasina kutumwa naMwari navadzidzisi venhema. Sezvo vaivapo pakati pevanhu munzi naPeter vachavapo vadzidzisi venhema. Zvino ivava kana vachisvika vachitsausa vanhu nokutsauswa ivo. Vari kutanga vatsauswa ivo. Kana vatsauswa manje voti kutsauka kwavo ndio zvokwadi. Vochiuyawo kuzotsausa vanhu. Munzi vachanyanyisa. Havazodokeri shure. Vari kutoita zvokunyanyisa. Unoziva kunyanyisa vanotanga vari pane imwe level vokwirira. Voenda pane imwe level vokwirira. Vachikwirira pakutsausa. And very very serious. Nokuti vanoti na kwavo kutsausa ndio zvokwadi. Alright, ade. Asi iwe rambira pane zvawakadzidza. Hallelujah. Ona isafety yedu pairi apa. Mwari ngaatendwe. Asi iwe Timothy ari kurayira ndi Paulo nga achiziva sezvaambotaura kuti mweya yakaipa ichaburuka igotsausa vanhu pakutenda. Zvino akurayira chingaita kuti Timothy apukunyuke kana kwakusvika mweya yakaipa navanodzidzisa dzidziso dzakatsauka navanyengeri nevanokanganisa shoko raMwari. Anoti asi iwe pukunyuko yako iri kurambira pane zvawakadzidza nezvawakatendiswa nezvakaita kuti uve mutendi. Haleluya. Uzive kuti wakazvidzidza kuna. Yes. Rambira pane izvozvo uchiziva kuti wakazvidzidza kuna. Haleluya. Kana uchiziva kwawakadzidza haukanganiswi. Nokuti kwawakadzidza ndokwaunoziva kuti wanga ari wechokwadi. Wanga asingafanani navose vanokanganisa shoko raMwari. Iye waiziva kuti wakadzidza kuna paya. Paulo anova ndiye akati isu hatifanani navamwe vazhinji vanokanganisa shoko raMwari. Mati Mwari ngatendwe. Madikani hatimbotsvaki new revelation. That old revelation yatakapiwa navasemwa it's enough. Tikada kutevera zvokunzwisisa tachepa isusu. Hatinganzwisi kukunda Eva wakanga aita zvokusikwa namaoko aMwari. But wakabhitwa pakunzwisisa naDhiabhorosi. Akamuitisa zvisina kufanira. Asvika nenyaya yereasoning. Usvika kuti nai ndizvo kuti Mwari wakati. Eva akati Mwari haana kudaro reasoning yoga achibva akuduburwa.